Hey, Masira say by national dialogue, Masira say by national dialogue forum, Masira say. Aiwa zve, nau uri kunyuta vanhu. Mukaona vanhu vachinyunyuta pane zvinenge zvichida kugadziriswa. Saka isusu sebato reZambia tinofanira kuzvigadzirisa izvozvo kuti vanhu vasanyunyuta. Uye nevanhu vanenge vachida kuvhotera musangano wetu weZambia vave free, vajoine vakasununguka, kwete zvekuti vanenge vachidududza vachiita kuti ha batoria rakazodai, batoria ndere corruption, batoria rinodai rinopunyikidza kodzero dzevanhu, batoria rinorega mapurisa achipinda mumugwagwa vachirova vanhu sezvataiona zvichiitwa nezuro ku vadzidzi vachirohwa. Asi ivo vapuwa mvumo, vapuwa pemisheni, vakapemitwa vanhu ivava ava vadzidzi ava, but vakazodzokerwa bheki futi vorohwa nepolisi. After that pamusoro pazvo mutauriri wemapurisa uyo mufana uyo anonzi aniko mutauriri wemapurisa mufana uyo, mutauriri wemapurisa uyo achibva azviramba kuti aa hakuna zvakadaro. Asi izvo zvichiwanikwa izvozvo, hatidi zvinhu zvakadaro. Vanhu ngavave nefree pavanenge vachinyunyuta, pogadziriswa, voonesana. Vanhu ngavabvumirwe mademonstration munyika. Ndokuti hurumende ka inoda zvido zvevanhu, kwete kumbunyikidza kodzero dzevanhu, ndo zviri kuchema vanhu. Saka isusu tikazvigadzisa sebato reZANU-PF zvinhu zvedu zvinofamba zvakanaka. Chero sadhiki peinouya, inouya ichidakadzwa. Chero dzimwe nyika dzichida kutsveta ruoko, dzichida kubatsira nyika yedu, dzinobatsira nyika yedu mune zvakanaka, dzichiona zvemaringe nezvinhu zvatinenge tichiitira vanhu. Isusu sebato riri kutonga reZANU-PF, kwete kuti totonga tichimbunyikidza kodzero dzevanhu, tinozviramba. Tinozviramba isusu sematsigiri veZANU-PF kuti aa zvamuri kuita vakuru hatisi kuzvida. Gari vebato revanhu. Maswera sei muRezimbabwe, welcome to our channel Zoom Confessions and Deep Secrets. Kana kari kekutanga kukuya pane ino channel, please don't forget to subscribe. Kana chikwagara vasubscribe, don't forget to comment and share this video. Nhasi muRezimbabwe takuigirai nyaya yaburitswa neone of maZANU-PF members uyabuda achitaura iye achiita zvinomira mushe munyika yeZimbabwe. Taura iye achiti the ZANU-PF party iri kufanira kuchinja, yoratidza kuti ine the people at heart. Abuda achitaura iye pamusoro pemademonstrations ari kurambwa, zvichinzi ZANU-PF inofanira kupa vanhu marights avo kuti vademonstrate, hanzi kuti varatidze kuti they have got the people at heart. Abuda achema chema nekulutwa kuri kuitwa zvakare nemaZANU-PF members muRezimbabwe, kusanganisira vakuru venyika, zvichinzi kana vakuru venyika vakavhoterwa nevanhu vakatanga kudya vachikanga kuwana kwavavhotera, zvinhu zvekuti hazvibude muRezimbabwe. Tisingade kuwesta nguva ini, tinoda kuti mungonzwa odhiwe mobva madzidzo muri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. Maswera sei, maswera sei panational dialogue, maswera sei panational dialogue forum, maswera sei. Aiwa zve, nau uri kunyunyuta vanhu. Mukaona vanhu vachinyunyuta pane zvinenge zvichida kugadziriswa. Saka isusu sebato reZANU-PF tinofanira kuzvigadzirisa izvozvo kuti vanhu vasanyunyuta. Uye nevanhu vanenge vachida kuvhotera musangano wetu weZANU-PF vave free, vajoine vakasununguka, kwete zvekuti vanenge vachidududza vachiita kuti ha batoria rakazodai, batoria ndere corruption, batoria rinodai rinopunyikidza kodzero dzevanhu, batoria rinorega mapurisa achipinda mumugwagwa vachirova vanhu sezvataiona zvichiitwa nezuro ku vadzidzi vachirohwa. Asi ivo vapuwa mvumo, vapuwa pemisheni, vakapemitwa vanhu ivava ava vadzidzi ava, but vakazodzokerwa bheki futi vorohwa nepolisi. After that pamusoro pazvo mutauriri wemapurisa uyo mufana uyo anonzi aniko mutauriri wemapurisa mufana uyo, mutauriri wemapurisa uyo achibva azviramba kuti aa hakuna zvakadaro. Asi izvo zvichiwanikwa izvozvo, hatidi zvinhu zvakadaro. Vanhu ngavave nefree pavanenge vachinyunyuta, pogadziriswa, voonesana. Vanhu ngavabvumirwe mademonstration munyika. Ndokuti hurumende ka inoda zvido zvevanhu, kwete kumbunyikidza kodzero dzevanhu, ndo zviri kuchema vanhu. Saka isusu tikazvigadzisa sebato reZANU-PF zvinhu zvedu zvinofamba zvakanaka. Chero sadhiki peinouya, inouya ichidakadzwa. Chero dzimwe nyika dzichida kutsveta ruoko, dzichida kubatsira nyika yedu, dzinobatsira nyika yedu mune zvakanaka, dzichiona zvemaringe nezvinhu zvatinenge tichiitira vanhu. Isusu sebato riri kutonga reZANU-PF, kwete kuti
totonga chimbunyikidza kodzero dzevanhu tinozviramba tinozviramba isusu sematsigiri vezanupf kuti zvamuri kuita vakuru hatisi kuzvida ngarive bato revanhu ngarive bato rinoziva zvido zvevanhu kwete bato rinogara rakakanganisa vanhu hatidi zvakadaro ndopari kuchema vanhu chinoitika ndechekuti vari vakuru vamwe vakuru vari kusevenzeswa nevakuru vari kupuwa zvinzvimbo nevakuru muzanu imomo muzanu medu imomo saka vanotya kutaurira vakuru kana vachinge vakanganisa kuti iro gwara ramakutora iro harichisiro gwara ramakufamba naro harichisiro vanotya kuvataurira chokwadi nenhau yekushishidzihwa kunzi akana mukataura mukabudisa masecrets anenge achiitwa kana mucorruption tinokuona kana kuita sei hazvifaniri kuti zvidaro vanhu ngavakorektwe vadzidziswe vazive vasaramba vachiita zvakashata mangwana nokuti kana vakaramba vachiita zvakashata nyika inenge ichingoramba ichingodhirigira ichidhirigira ichiinda pasina chinobuda asi kuti chinobuda kwavari ndechekuti vanenge vachigeina vachiita geini saka vaita geini kudaro matumbu avo ozvimba ozvimba nemari dzenyika apa ruzhinji ruchitambudzika iko zvino izvi ruzhinji nhau iri kuchemerwa nevana vezimbabwe ruzhinji rwezimbabwe ruri kuchemera mabasa ruzhinji rwezimbabwe ruri kuchemera mari inosevenza ndo zvaruri kuchemera ruzhinji rwezimbabwe ruri kuchemera kuti ngapachinjwe utungamiriri kuchinjwa kweutungamiriri kuendwa kuelection kana paitwa election pakaitwa election yakachena yakajeka isina mutauro mukati anenge akundwa anenge akundwa anenge akunda anenge akunda ndiye otonga hazvinei kuti kwanzi muopposition party hazvinei nekuti kwanzi Douglas Monzoro akunda kana akunda nezvibozva zvinodiwa anotonga post yake inenge iripo ndo zvetinoda kuona zvichiitwa munyika medu zvisiri zvokuti vanhu vanombunyikidzwa vachinzi voterai voterai bato riripo iro voterai bato rezanupf redu iro vanhu ngavavhotere pavanoda nguva dzemaelection vanhu ngavasashishidzirwa ngavasambunyikidzwa vanhu ngavavhotere bato ravanoda kana vavhotere bato ravanoda marizauti anobuda kana abuda anenge apasa ndiyo pinda chete chete vanhu ngavasaswera vachirovana kana kutumwa nezvematongerwo enyika ingava pati yachamisa kana kuti ingava pati yani ingava pati yezanupf musabvuma kutumwa kunzi indai munorova vanhu kana marova vanhu vanhu vachona munorova yavo ndo munoda kuti muvhoterwezve navo saka munenge muri hurumende yakaita sei tinenge tiri bato rakaita sei isusu vezanupf kana tichimanikidza vanhu kumbunyikidza vanhu kuti votirai apa